Mugore ramangwana ra2025 tirikutarisira kuvaka zvikoro zvinopfuura 300, mazana matatu ezvikoro zvatiri kutarisira kuvaka. Zvimwe zvichavakwa nehurumende, zvimwe zvinovakwawo nevatingati vatinoshanda navo, vatobatidzana navo, vatati mapartners nemaindividuals vanogona kutivakira zvikoro. Isu tiri sehurumende tiri kukurudzira kuti vanhu vavake zvikoro chaizvo zvinenge zvakanyoreswa, kureva kuti paratidze kuti pane zvidzidzo zviri kuitwa. Isusu kana zvikoro zvakanyoreswa zvinoreva kuti tinogona kuuya, vanotipa maripotsi avo kuti varayiridzi vavatora vakamira sei, zvavari kudzidza zvacho zvinoenderana here nezvatinotarisira sehurumende. Saka tinoda kukurudzira vese vaya vane zvikoro zvisati zvanyoreswa kuti ngavamhanye vagone kunyoresa zvikoro izvozvo. Pano paQuinton Senior School kuzovhura malaboratories nekuona vana vachiwana mibayiro yekushanda nesimba. Chandifadza ndechekuti takwanisa kukomishina more than malaboratories anopfuura 4 ema-sciences nezvidzidzo zvemakombiyuta. Saka tikafadzwa zvakare nemidhuri iri pano yakavakwa chaizvo, kureva kuti munguva ino yekuti kunonetsa nyaya dzeclimate change, taona kuti midhuri inogona kugara kwenguva yakareba, kana kwemakore anopfuura 50 kana 100 remakore pasina matambudziko atingasangana nawo.